Erengereo rechirungu nechishona pana Luke chapter number 4 verse ya 18 na 19, emphasis to 19. Mame ma Bibles pa 19 are not acceptable ye, mame are not good news. Muzita ra Jesu, amen. Amen. Tichaverenga kuna Luke chapter 4 verse 18 to 19. Mweya washe uri pamusoro pangu nekuti akandizodza kuti ndiparidzire varombo ivhangeri, akandituma kuti ndivazivise kutapwa kusunungurwa kwavo namapofu kuti vaonezve, ndiregedze vakatsikirirwa nekuzivisa gore rashe rakanaka. Kuzivisa gore rashe rakanaka. Luke 4 verse 18 to 19. The Spirit of the Lord is on me because he has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners and recovery of sight for the blind, to set the oppressed free, to proclaim the year of the Lord's favor. Hallelujah. Marivaropafadze kuverenga kweivhangeri muzita rache, amen. Dautenda mwari mangwana nano regai nditsanangure hwaro hwestatement iri kuti gore rashe rakanaka. Kwakaitika 400 years kuchiuya vaprista, umwe wacho anoasha this priesthood ainzi iye Zekaria, aine mukadzi wake Elizabeth, anoseva kusvika vachembera vachiseva, but they never heard from the Lord. Shoko ra Mwari rinoti the word of God became scarce. The Lord was not speaking, but tsika dzekunamata dzaichengeta marudzi. Kureva kuti vanga vakunamata mutsika. Zakaria ari mupirisita wetsika. Shoko ra Mwari rozoti akanga asina mwana, mukadzi wake akwegura asina mwana. Ndo panozouya mutumwa achitaura kuna Zakaria achiti uchabata mwana, kureva kuti a miracle baby, John the Baptist. God was now ushering a new era called New Testament. This is pana Zechariah ndo pane transformation or transition from the Old Testament. Pari kutanga kutaurwa napo Zakaria ndo paakudyarwa hwaro hwekutanga kweNew Testament nemurume anonzi John the Baptist. And these two, John and Jesus, they never lasted long. They came to introduce a phase. Kureva kuti introduction does not stay. It shows you what is coming. John obva aberekwa akasiyana pazera na Jesus ne 6 months. Mary paanotaurwa naye anoshanyira Elizabeth aine nhumbu ine 6 months. Kana muchiverenga shoko renyu zvakanaka, pavari kunosangana, pari kusanganwa master and servant, but servant being the older one, to go and usher a new era. John kwakuberekwa, kwakubhabhatidza Jesu kurwizi Jordan, njira kwakukonfirma, this is my beloved son in whom I am well pleased. But the definition ye New Testament kana ye gore rashe haisati yavepo. These were indicators of the presence of a new phase. Jesu kwakuenda kugomo kunoedzwa, kureva kuti hakuna chinhu chinoenda paroad kana kutanga kushanda chisina kubuda nemulaboratory to be tried and tested of quality. Jesu ndo paari kukwira mugomo, unoita 40 days and 40 nights asina kudya.
paari kunodzika gomo mukurumbira vakatanga kuzikanwa wezviri kuitika kuti kwakaberekwa mwana. Remember, in the other 400 years vanhu vakanga vasingachapori. Kwaiva kusisina nyaya yekunamatirana nekudzinga madhimoni, kunyange zvaiitwa but zvanga zvisingashandi. Why? Vanga pasisina shoko rashe, asi tsika dzakaramba dziripo, nemasinagogo akaramba aripo, nemachechi akaramba aripo, but simba pakanga pasisina. Jesu ndo paari kuzouya pataverengesa amboenda kuna Kapenaume akabva, ndo paari kupinda muNazareth, ende ndo paakuchidefine what is New Testament and what is it meant for. Ndine munhu wandikuda kubatsira. When God created a human being, he did not create an angel, meaning to say your dominance and your survival and your life is on earth. Ndosaka Mwari pavakaona kuti panyika hapasisina order, haana kuuya achitora vanhu, akatumira Jesu to correct the order and retain the person on earth. Kune vhangeri riri kuparidzwa rakagara richiparidzwa kuti kana takunda tichanofara kudenga. It's not very true. Angels are already happy. When you go to heaven, you are going to join a system of praise. You are not going to enjoy. Your happiness is here. Your taste buds are here. Your legs are here. Your legs are here. Once Jacob died, we never heard of him. Once Abraham died, we never heard that Abraham increased in heaven. Abraham increased on earth and he multiplied his wealth on earth. Kureva kuti Jesu pavakauya panyika vaiuya kunogadzirisa munhu kuti munhu ararame zvakanaka panyika. Ndo paari kunoita declaration kuti mweya washe uri pamusoro pangu kuti nditaure kuti the poor, to preach the good news to the poor, to rescue the captives, to heal the broken-hearted, to release those that are bruised. Vakatsvanyiriwa patiri kunamata Mwari tiri panyika, never ever think kuti une influence kudenga. You don't have influence kudenga. You join a system of worship kudenga, but influence yemunhu iri panyika. Mwari kwakuti who shall we send, not to take men. As long as earth is there, God wants people there, and the people must prevail, and the people must conquer, and the people must have substance of God. Ndo paari kuyachiti ndauya kuzoreleasa vakatapwa, ndauya kuzoreleasa vakasungwa. Unoziva kuti pane chijairira chiri muvanhu chekuti unogara nechirwere chako, unogara nesystem yako, unogara nedambudziko rako, unotonzwa chinzi vana vaTimiyo vakazotanga kudaidzira kuti mwanakomana waDhavhidha, vanzwa kuti kune murume akati mweya washe uri pamusoro pangu. But this chapter Jesus didn't heal anyone. He didn't do anything. He only declared his presence and the purpose of his arrival. Vanhu vakaita vhangeri risingakonzeresi ndo vanoudza vanhu kuti muchanofara kudenga. Inini rangu randokuparidzira harisi rekuti uchanofara kudenga, aiwa nderekuti fara panyika inoyi. Kudenga unofarazve. Unodirei kumbosuwa panapa iye akauya kuzosunungura vanhu? Unodirei kumbochema iye akauya kuzopa vanhu upenyu? Unodirei kumbotambudzika panyika kuti unofara kudenga? Iye ari kuti ndauya kuzosunungura vakatapwa, kwete kudenga kunovasunungura panyika. Vanhu vanoti Jesu akauya kuzoti vanhu vaende kudenga. I don't totally agree with that. From the studies and the revelation, I don't totally agree with that. Paakasangana naBhatimiyo, haana kuti Bhatimiyo kwira kudenga unofara, anoti Bhatimiyo shinura uone zviri panyika. Dai akanga akauya kuzotora vakatapwa kuti vaende kudenga, dai akati Bhatimiyo chisimuka chifano ndondimirira kudenga, iwe unobuda ropa mumwiri uyu ngaufe, unofara uri kudenga. But Jesu ari kuuya panyika kuzokorekta order isina kumira mushe. Ropa riri kubuda mira, bofu shinura, iwe wakarara simuka, kureva
chekuita nepanyika nemazuva ako epanyika. Jesu paakasangana nevanhu vane nzara haana kuvataurira kuti kana maenda kudenga muchanodya. Ari kuti pane ane chainacho here, hove nhatu zvihove mbiri nezvimwe zvishanu, unzai mabhasiketi varume, tipe vanhu chikafu. Kureva kuti Jesu yaakaurira panyika ndeyekuti dumbu rako ridye. Dai aida kuti unofara kudenga, akati mweya mutsvene zadzai dzimultitude, vazadzei nemweya, matumbu ngaazare nemweya. But ari kuti hove nechingwa ngachipinde mudumbu. Kureva kuti Jesu ane chekuita nerave neupenyu hwako panyika. Iro gore rashe Jesu wese vaisangana naye asina kumira mushe, haana kuti tichanofara kudenga, aigadzirisa zviripo. Wese akasangana naJesu iri mbavha, haana kuti iwewe chitendeuka Zakeo uende kudenga. Ari ngoti Zakeo ndaakunodya kumba kwako, ogadzirisa order panyika. Zakeo bvaita pledge, ndakudzosera vandakabira, ndandichazoba zvakare. Obva ati paakasangana nemukadzi aifewa panyika pachiti ngaatemwe nematombo nekuti chifewe, Jesu anopfugama otanga kunyora nechiguru achiti kana paina asati ambotadza. Kureva kuti Jesu aitoda kuti chifewe chigare panyika, kwete panyika chete chitozororwa futi chifare nemurume, asi chaita zviri proper. Haana kuti chifa mwanangu nonokuregerera kudenga. Saka kana uine situation isina kumira mushe panyika, ngatirege kuichengetera kudenga, ngatisangane inayo panyika ino, igadziriswe pamazuva ashe, pagore rashe chisina kumira mushe, ngachimire mushe, chirege kumirira heaven. Osvika onzwa munhu achikuti nyarara henyu munhu waMwari, panyika pano tiri kupfuura. Munopfuura rini? Pautsanambunzwa munhu anokuti ndezvepanyika, ukaona munhu achipfuura nemota yake zvonzi ndezvepanyika, siyai vapfuure. Mota dzakatogadzirirwa vanhu shamari, kana apfuura neyakanaka rega kuti ndezvepanyika. Iti nyasha dzemota ngadziuye pano, tifambe nayo panyika, odha ngaigadzirwe panyika, kwete kudenga. Jesu paakauya haana kutora vanhu vese, haana kuti paakauya akaita 3 years akati ndakukutakurai mese vanangu muri kutambudzika, ndidzokere nemi kudenga, tinogara muparadhiso tichiimba hare hosana hosana. Akatotsvaga vadzidzi nevarume akati mweya achauya achikupfekai, zvirema zvifambe, mapofu asvinure, vakadzvanyirirwa vasunungurwe panyika yevapenyu. So gore rino ratiri kuti gore rashe inyaya yekuti zvisina kumira mushe ngazvirege kumirira denga, kuti tichaenda kudenga ngazvigadziriswe panyika. Kudenga hakuna murume kana mukadzi. Kana uchida zvevarume unotoitira panapa, kana uchida zvevakadzi totodhila nazvo panapa. Kudenga tineta kungojoina system yevatumwa. Kana uchida kudya zvinonaka unodyira panapa. Izvo handinosi kudya nyama, waona kunaka kunoita nyama. Woti hanzi kana ndisina mari yenyama ndichazofara kudenga. Wambotambudzika matambudzikiro wangu achita pakudzaya upenyu hwese. Mwari ngaakupe mari inokwana nyama, kwete nyama chete, nyama ine mazita. Taurira munhu ari padhuze kuti pastor vari kuti gore rashe pakauya Jesu igore rashe rekuti zvisipo zvirepo, zvisina kukwana zvikwani, zvinodiwa zvirepo, kwete kumirira kudenga. Kudenga kune nyasha dzeko, panyika pane nyasha dzepo, ngatimboitei idzi panapa. Jesu unoita kuti pane chinhu chiri so funny. When we speak of the New Testament, people speak of heaven, and the people speak of spirituality more than the physical. To the extent that the church has become poorer and poorer, people focusing on the things of the spirit instead of things of the physical. You are living in the physical and in the spirit. You cannot ignore the physical. Unotonzwa Paul achizonyora achiti vasingashandi ngavarege kudya. Vanhu vakazvivharira mumba vachimirira kuti Jesu uri kudzoka. Pamazuva apo Paul akazoti aiwa, kusvika adzoka mombe ngadzifure, kusvika adzoka roorai, kusvika adzoka roorwai. Kune system yandakaona panyika, zvinhu zvikangoita sezvisiri kufamba zvakanaka, munhu anobva atofunga zvekudenga. Kungoitwa kahati break chete, ini zvarume handina kana basa nazvo, ndichatonozvonera hangu kudenga. Kudenga tinoenda whether takarorwa kana hatina. Iwe Mwari havapengi, vakasika murume vanoziva zvaanoita.
uye Mwari havapengi vakasika nyama vanoziva zvainoita. Mwari havapengi vakatendera kuti kuve nemotikari vanoziva zvadzinoita. Rega kuita inonzi self compassionate, rega kuita inonzi less compassionate, rega kuita inonzi wrong consolation. Pane inonzi wrong consolation. Unoona vanhu vakabatana ngatinamatei tiende kudenga. Andaumbodzwa kana 1 pakanzi namatirai tiende kudenga. Zvinonzi namatirai utsvene, unoda kuenda kudenga unoite. Unoziva sei kuti iwe wambotadza zvepanyika, sei uchifunga kuti zvekudenga uchazvigona? Wambotadza izvi zvauri kuona izvi, sei uchifunga kuti zviri kumberi uko zvakareruka kudarika zvauri. Zvava nemwana ari grade 2 ari kuti haini grade 2 iri kundiremera, ndipe hangu grade 7 ndingonyora exam yacho ndipedze chikoro chacho. Iwe uri kutadza kunyora zita rako panoti ona amai wakuti ndauda kutopedza grade 7 yacho, chingondipa exam ndipedze zvegrade 7. Ndo zvakafanana nevanhu vari muno. Watadza kuzvikondrora, watadza kuzvibata, watadza kuisa chingwa patebho, ndipo unotenga kunamata kuti Mwari nditore yangu. Kudenga kwacho hakusi kutodiwa nyope, nyope dzinotombogara panawo. That's why uchiona kuti vanhu vasina vanowanzorarama upenyu hwakareba. Vanhu vari useless vanorarama long life. Why? Madhimoni hadi kuvauraya, varoya havadi kuvauraya. Denga racho harisi kuvatarisira kuuya, riri kuvapa mukana wekutanga vava Yusufu. Ukatoona wanyanya kubatwa nezvinonetsa, zvoti rufu ruri kure. Denga haridi vanhu vanobva panyika semakawadzi, rinoda vanhu vanobva panyika vaine nyasha. So pamwe pacho kana uda kufaitita zvakanaka ndikoti utorwe, because runojoina vatumwa neunhu ihwohwo ungapinda here pakati pengerosi. Ndosaka ndisingatenderani neAfrican tradition kuti munoti muri kudzosa munhu kumusha kuti achengete vana afa, akatadza kuvachengeta ari vapenyu. Vari vapenyu, baba vako sekuru vako vari vapenyu, vanga vasina vana bhutsu vaine vashu, ndo vaakudaidzwa kuti vakuchengete iwewe muno mune magetsi muno. Tarisa munhu ari padhuze newe kuti aina mufundisi gore rashe harisi gore rekuenda kudenga, igore rekugadziriswa kweupenyu panyika. Jesu ari panyika haana kana 1 waakati fano tungamira kudenga. Aitomutsa vakafa kuti vadzoke panyika. Dai anga akauya kuzotora vanhu kuenda kudenga, aya akasiya vana Tabitha vachifa. Akati asina kumutsa mwana wanonzi mwana wa this century, anotomutsa mwana wemukuru wekereke kuti muka talita kumi, simuka chisikana. Kuda kuti Jesu aida zvepanyika. If Jesus wanted people in heaven, he could have just called everyone. Gore rakanaka rashe, meaning yaro it's good news, meaning to say the oppressed are released. The poor do not remain poor. The captives, the broken hearted. Kuna munhu ane heart break yake. Ndikubatsire. Kana uine heart break ndoda kuti tichitopera muservice munomu. Heart break, it's a condition of the mind. Heart break yako ngaipere muservice munomu. Heini ndakamaka varume, heini ndakamaka vakadzi, heini ndakamaka mainini, heini ndakarerwa na stepmother, heini ndakarerwa. Unoita BP nezvinhu zvisina nebasa rese. Heini ndakarohwa, he gorera ndakabirwa, he gorera ndakarepwa, he gorera ndakazoitwa zvakati. Zvine basa rei? Anta una kufa. Uri kurarama zvinhu zvakaitika musi wa7 May 2007. Iwe uri muna 2021. Tarisa munhu ari padhuze newe uti dzakakwana here. Uri kurarama zvinhu zvakaitika 10 years ago. Kutadza kudya chicken yabikwa nhasi nezvinhu zvakaitika 2007. Ndinofarira vakadzi vachitaura vanonzi varume vese imbwa yemunhu. Iwe kanditarisa uri kuona imbwa, murume akasvika seniso. Sei uchipenga iwe unoita mahati break yekupenga uchitadza kukudza Mwari. Hanzi vakadzi vese vakafanana. Kune tuvakomana turi muno. Vakadzi vese hakusina vakadzi. Iwewe ndoona kuti hakusina vakadzi urikutadza kutenga bhutsu. Wogoziva zvemweya uchitadza kutenga bhutsu. Vanhu havana kufanana.
ukasangana nebenzi jamba 1 uende pane mumwe. Handizve ukaona uchitenga mengo unoita sei? Kuna ambogara kumba mengo ukasangana nemengo iri kuvava unoita sei? You bite it, throw it away. Wodya imwe haubvi pamuti unongoruma unoti aisati yanyatsoibva woikanda uko wotora iri kunaka worova. Zvino manje munhu akangodya inovava hachadyi mengo futi. Zvavana nemakarekta tinosangana nawo. Uchasangana nembavha, uchasangana nematsotsi, uchasangana nemhondi, iwe haungakondrori munhu wewanhu. Ndikangosangana neanoswinya kugumana naye ndikaswinyiwa ndokosuduruka ndoenda pane umwe wekuti ukaguma unonamira wogara uri papo. Can I repeat this? Nyaya yegore rashe vanhu vazhinji vane excitement ukatanga kutaura zvinhu zvekudenga, asi ukatanga kutaura zvepanyika havana excitement. Vamakanda munofara pano panyika, kudenga uko hamuzivi zviriko, itai zviripo nemusikana wenyu panapa. Kudenga uko hamuzive zviriko, itai zvamuri kuziva. Tarisa munhu ari padhuze nekuti anzi namufundisi gadzirisa nyaya dzako panapa. Hapana kwaunofanira kumhanyira kuenda, gadzirisa nyaya dzako. Ndiri kukuda paappreciation uine mari usina kufa. Saka usafunga kuti kamusoro kari kutemaka kanogara kari ukakachengeta manje zvandiri kuda kuita pachechi panapa uye zvandagara nchiita ndiri kunamatira 70 minimum. Saka kana iwe uchinamatira kuenda kudenga nekuti uyakawadi wanyura because munamato wako hauna simba kudarika wangu. Ini ndini ndiri panzvimbo, ndini ndakatenderwa kutaura nyasha dzeupenyu. Unoramba uchiyawira uchishuvira kuenda kudenga but haufe. Even ukaita suicide tinokusunungura, unorwadziwa chete. Tinongoya tichicheka wombozvimesa pichana wodzoka panyika tichipfuurira pamberi tichienda. Haufe. Gore rasha isi nyaya yekufa, inyaya yekugadzirisa zvisipo kuti zvivepo, inyaya yekudzosera order pasina order, inyaya yekuporesa kwete kupedzisa. Vamwe vanhu vanoti hanzi mapasita anotaurwa, iwe unofunga kuti dai Jesu akatya kutaurwa akaparidza. Iye zvindichitotaura newe so kana uine zvinhu zvisiri paplace rega kuti zvichagadzirisa udenga. Ndoda kuti uzvigadzirise gore rino. Mahati breaks ese, vanhu vese vari oppressed. Unoziva kuti munhu wakaoppresswa kuchechi chako kana chiuya kuchechi anofamba so sezvandiri kuita. Handizivi ndiani akataura kuti Jesu ari muchechi anotsikwa netsoka dzako akarwadziwa. Itori type of oppression. Kana wasvika pamberi paBaba sununguka, kana wasvika pamberi paMwari sununguka, kana wasvika pamberi paMwari gamuchira nyasha, rega kusiririsa. Ndinozana anchizvifunga makuseni pana anchigadzira semoni inoyi, ndichinamatira semoni inoyi. Ndikati people are enslaved in the mind. People have slavery in the mind. People have slavery in the habits. People are in slavery because of tsika. Munoziva here kuti mukadzi aibuda ropa aive necondition 1, haaendi pane vanhu. But miyo bofu aive necondition 1, aigara pagedhi. Zvoreva kuti asi hapana aimumanikidza kuenda pagedhi, yaive tsika yekugara pagedhi. Can I repeat this? Hapana aimumanikidza kugara pagedhi, yaive tsika yekuenda pagedhi. Iyo zvinhu ndichitaura kudai so, ndine vanasikana nevanakomana vari kutadza kugamuchira nyasha dzashe, vakabatirira patsika dzevanhu. Can I repeat this? Madzimai ekwedu akatonhorwa akarohwa nechando kwemakore achinzi haupfeki trouser, haupfeki tracksuit. Chando chakavarova, vamwe vakaita mabayo, vamwe vakadevelopa macodes nekuti hembe iyi yanzi nemumwe munhu haipfekwi. Vachitadza kuverenga pakanzi Adamu naEve vakasikwa naMwari vasina hembe, vakazopfeka hembe nekutadza, kureva kuti dai Adamu naEve vasina kutadza, iwe neni pamwe dai tichongo tisingatonhorwi takadaro. Komombe dzinopfeka hembe richi chinonetsa kucommunity yadzo. Zvoreva kuti chimwe chinhu chandoda kuti umasteka kuti pane tsika dzandanga ndichitaura, tsika dzakafanana nekuti tinoti vanhurume vanodai, vanhukadzi vanodai. Bhaibheri rinoti hakusisina muGiriki,
hakusisina mujudha, hakusisina wakasungwa, hakusisina wakasunungurwa, hakusisina mukadzi uye hakusisina murume. Tese tapinda munyasha. Jesu pavakauya panyika vakafira vanhu kuti vasunungurwe panyika vozoenda kudenga, kwete kudenga chete. Unoda kuti pese paunongotaura nyaya yeNew Testament people are heaven oriented. Patinotaura nyaya yeOld Testament people are earthly oriented. Ukataura zvaAdhamu, ukataura zvaAbraham, zvaJacob, zvaIsaac, zvaJoseph inyaya yepfuma. Kana vakutaura zvaJesus, zvaJohn the Baptist, ndo panozobuda kanozwe kuti hatina musha panyika, hatifari kuva pano. Ini hangu ndinofara kuva pano, handizivi asiri kufara. Inini I am happy to be here. Handizivi asiri kufara. Alright, hausi kufara. Toda kutora tikuendese pane mbavha apo vari kushudha vanhu tione kuti hausi kufara here. Muno mukauya munhu ane pfuti, munhu wese anotiza for his life. Kana usi kufara pfuurwa akauyendi. Handifambi kwasviba ndinozourayiwa, but hausi kufara kuva panyika. Uri kuchengetedzei. That is thing that have caused cowards to not to move forward. When people look at you and you are a Christian, you are associated with craziness. And indakazonoti sei vanhu vachifunga kuti maKristu haana kukwana. And now I agree nevanhu vese vanofunga kuti kuenda kuchechi kupusa. I now really agree with them, because munhu akanamata anopusa. Munhu akanyatsonamata Mwari achishandisa tsika dzevanhu anopusa. Ini ndakaverenga Bhaibheri richiti kuvana vaIsraeri, kana mapinda muKenani batai munhu wese arimo, muurayi, clear everything. Iwe ukabirwa chinhu, handimusungisi, ndinonamata. Saka kunamata nekubirwa zvasangana papi? Tarisa munhu ari padhuze newe, umubvunze kuti wakapusirei. Nzvimbo chete inoitwa makuhwa vanhu vasingabvunzwi kuchechi. Kubhawa unotoudzwa feya feya. Wakamboenda mubhawa, bvunza Ista inotamba draft kubhawa. Mukwasha wangu aimwa. Vanhu vandaigara navo kana sisi vasipo vaisasiya sadza, saka ndaenda naye kubhawa kuti ndikuona sadza remanheru rakakwana, ndadzoka natsana. Izoti nyama yako inenge yakakwana mundiro. Isu vamwe takabva nekure, ukaona toparidza Jesu ane kwaakatibvisa. Unoziva kuti kubhawa unogona kutoudzwa shamari mukadzi wako haasi kupfeka mazuva ano. Ndatsanga naye paterminus anga asina kana hembe. Shuwa mukadzi wanhingi wacharipo. Zvino kuchechi munhu akauya nemukadzi akashama, vanhu vanongoti God bless you. God bless you. Papi mutaurire, rega kupusa, taura ipapo. Ndosaka vanhu vari logic vachizoti ukaenda kuchechi unopusa, because unodzidziswa kutaura manyepo. Kubhawa hakunyeperanwe. Unotoudzwa kunzi hauna mari kai, wotobvuma kuti zveshuwa handina. Ukati unayo vanokusiya wakadaro haumwi. Uri kunzana ndova system dzino manje kuchechi kunoku, ukaudza munhu kuti hauna mari yava netsoka, anototsamwa kuti hanzi wandituka. Unayo here? Dai uinayo wakwira kombika wafambire netsoka. Tsana hamuna mari, taura kuti zveshuwa handina, ndiri kuitsvaga mudikani, ukurumidze kungwara. Ndo tumwe tutsika tunokuvadza vanhu vakapinda muchechi. You learn to accept everything. Tarisa munhu ari padhuze nekuti aina mufundisi gore rashe. Ndoda kuti unondinyorera everything chisiri right muupenyu hwako, utange kushanda nacho gore rino kuti ichachiti. Ndosaka vanhu vakazodaidzira kuti mwanakomana waDhavhidhi ndinzwire ngoni, anga aziva kuti haoni. Iwe ukasaziva kuti une problem, you don't go far. Ndakashanya rimwe zuva ndikapinda mumukuku, ndikapiwa bucket 20 liters. Makeji yangu munoona kuti akagara pa20 kg, pa20 liters isina chinhu, inogona uremero. Ndakaona bucket richitanga kusubmita zvishoma nezvishoma. Bucket richitanga kusubmita. Ndakamubvunza munhu iyeye ndikati, sei usina chair? Hanzi takatenga machairs takaendesa kumusha. Kumusha kune sofa.
ati kumusha kune sofa. Munoenda kangani kumusha. And hamuna December 30 mandagumira hangu handauzomuudza kuti wakapusa. Unoendesa sofa raunogarira ka1 pa2 weeks. Wogara pachigubhu uchitochembera. Ndo captivity yatuda kunamatira pamazuva edu iyoyo. Pane dhimoni ratisinganamatiri muchechi, dhimoni rinonzi kupusa. Ndikati vakapusa uyai kuno ndogona kushaya kana 1. Asi mweya iwoyo uri mumabhenji nekuti kwemakore nemakore hausati wambodzingwa. Mweya wekupusa uri mumabhenji kwemakore nemakore. Madzibaba edu akatanga kuparidza vhangeri, hapana kana mufundisi umwe chete akaita deliverance yekupusa. Mweya wekupusa. So kupusa is misjudgment, wrong decision making. Ndofuka mukana mazoti kanganwe ndichati vanhu vese vanoita ma wrong decisions uyaende kuna matire ndichingo avoid word nekuti kupusa, nekuti ndikati kupusa hamui unoramba wakagara ungasimuki kuenda kumberi kuti unopupura kuti ndakapusa. But ukatarisa chaunodya, utarisa paunorara, utarisa mafambiro ako, unogona kuona tuma traces twekupusa. Panakana amena. Ili dhimoni rakasimba. Dhimoni rekupusa rakasimba. Ndo mweya wakasimba wagara muchechi because hakuna unoudzinga. Pese paya pane ndichitikana nyasha usina kopera vamwe. Ndiri kuedza kutaura kuti kopera vane zviri kuita wakapusa but hazvitauriki manje nemuromo. Kuudza murume mukuru ane vana 4 kuti wakapusa, it's very insulting. But ukataura nemunhu so unoyatsa kuti tsana vari kuda kunamatirwa. Ndosaka ndiri kuti itai ma1 on 1 neni. Ukanditsanangurira upenyu hwako ndoziva mhando yemweya wauri kurwa nawo. Umbozvibvunza kuti uri kurwa nemweya upi. Unotaura kuti kune mumwe akabvunzwa naJesu, mirai ndikupe testimony yekupusa iri muBhaibheri. Akanzi iwewe wakagarirei paBhetsaida? Iye anga atoudzwa kuti muchinda uyo ari kuporesa vanhu. Zvikanzi wakagarirei paBhetsaida? Makore awanda. Zvikanzi ndine 40 years ndiri pano. Zvikanzi wakagarirei? Zvikanzi ndiri kushaya anondiwisira mvura. Murikuzandoza haana kuita sabati miya akangoti ndiporesei. Iye achiri kuda kuwisirwa mvura. Mupfungwa make munoti ndikawisirwa mumvura ndopa ndichapora. Kune vanhu vari muno vari kuti nekuti handina kuenda kuchikoro saka handifaniri kuva nemari, nekuti ndiri single saka handifaniri kuva nemota, nekuti ndiri single handifaniri kuva nemba, nekuti handina permit saka handifaniri kubata mari. You are limiting yourself. Instead of asking what you want, you are creating a condition that stops you from going to the next level. Can I repeat this? Kune chinhu chinonzi convictional success, the normal success. Koita imwe inonzi abnormal success. Mugore rashe munoda chinhu chinonzi abnormal. Ndakadzidza kuti zvinhu zvese zviri normal zviri flat. Zvinhu zvese zviri normal zviri flat. Hazvina nhoroondo uye hazvinakidzi kutaura. Kuti unoberekwa, woenda kuchikoro zvakanaka, wobva waroorwa, wochata, wobva wafa, hapana kana chinhu 1 chekunyora. Can you agree with me? Hapana kana chinhu 1 chekunyora. Kuti waberekwa zvakanaka 9 months dzako, hapana kana complication. Wobva wakura, hapana kana complication. Wobva wakura, life iyoyo iri straight and flat. Life inonakidza ka ndekuti unongochiti panopfuurika here, panopfuurika here, panopfuurika here, panopfuurika fum ndapfuura. Wotarisa ndindapfuura. Life iyoyo ine kakunakidza kainako. So life iyoyo ine dzimwe nyasha dzaina. Life ikanyanya wa flat ainakidza. That's why muchiona kuti vese vakashandiswa naMwari matangiro ake anenge asina kumira musha. Read Paul, read Jesus himself. Haana kutenderwa kunozvarirwa mumansion achipembererwa nevanhu, anopembererwa nevafudzi, anoberekerwa muchidyiro chemombe. Kureva kuti kana uine zviri kuitika muupenyu hwako, pane tumwe challenges tunongouya, so tunenge tuchida kukutadzisa. Ukaona life iri too straight hauna chinhu.
auroyeki saka varoya vaneinewe saka life inongova straight. Do you know kuti pasina chinhu apakiwi? Vanganenya vambogara kumusha seni, dzimba dzekumusha dzinokiwa here, dzinokochekerwa newaya. Kungotora chiwaya ungoti koche, kungokochekera imbwa munhu chaiye haana chaanoda imomo, kungokochekera kuti imbwa dzireke kupinda. Even ukaona handbag rinongonzi rakanganikwa apa zati hama achinhu, ukatopinza imomo ruoko rwako runorasika rine maburi mukati imomo, hobhoma homwe rina chura vari imomo, haukoni kupinza ruoko rwako. Unoti handbag ineka 20,000 US inogara yangonzwa iso, haisiwe pasi. Ukakiya mota unotanga wambovhura madhoo ese kuti hapana here rakaruza central locking system. Matikangonzwa chinzi iyo musakiye yakadaro. Kune vanhu vane upenyu hwakadaro wekuti kana Satani hapfuuri nepauri anodei. Tarisa munhu aripatizo nokuti order panyika, order panyika, order panyika. Pana Jesu akatovingira vakasungwa. Pane macaptivities etsika. Pane tsika wamasuka yandichada kuzonamatira pamberi apa pandinoenda kukempi, tsika yemari. Makambozviona kuti vanhu vatema tine mari dzatinotenda kuti dzinobatika, uye tine mari dzatisingatendi kuti dzinobatika. Vanganei anotenderana nini? Kuti kune mari dzatinotenda kuti we can have, koita mari dzatinotenda kuti we can't have. Kune hunhu hwatinotenda kuti we can't have, koita hunhu unozoti I was looking at people ndichinamata muprayer Mwari vachindiratidza vanhu vachisimuka, but paisimuka vamwe vaitotiza pane wave yenyasha, umwe vaitotiza. So kune munhu wandikuda kutaura naye mangwanani ano kuti upenyu hwako iwewe huri too stressed. Why? I want you to change your mind. Utange kutarisa zviri positive, utange kutarisa zviri right. Muservice ino ndiri kutsvaga mumwe munhu ari kuti mufundisi, I want to make a personal commitment kuti everything that is not in order must be in order. No, hakuna chiri pandiri chinofanira kurarama chisiri muorder, nekuti pataverengesa shoko raMwari, any form of oppression Jesus came to address it. He announced that it will be addressed, but people are resisting to address it. In the mere fact that ndichazoenda kudenga. Pane munhu akandidzidzisa rimwe gore akati, if you are able to say I can do it, then you have mastered the concept of life. If you are able to say I can do it, you have mastered the concept of life. Why? Zuva ratararama nhasi rinei hakuna munhu ari panyika akamborirarama. Can I repeat this? Zuva ratiri nhasi izvozvi ndikakuudza kuti nguwai izvozvi 8:12 hakuna atararama 20:12 kusanganisira president. Munhu wese ari panyika haasati ararama 20:12, kureva kuti tese sevanhu zviri pamberi apa pana 1 o'clock, it's mystery. No one knows about 1 o'clock. Today Sunday the 9th 1 p.m. no one has lived 1 p.m. Sunday afternoon. All of us, we are moving into mystery. Kureva kuti munhu ane attitude yekuti I can do it, ane strength yekufesa ma new challenges and overcome them, because no one have learned life. Hakuna munhu akadzidza chinhu chinonzi upenyu. Chese chiri muupenyu, we are learning as we go. We make mistakes as we go. We make achievements as we go. So by faith and spirit in you that says I can do it, you have mastered life. If you want people to teach you, no one has been ever there. Hakuna akamboveko. Iyo zvizi tiri kufighta necorona, tiri kufighta nezvirwere. Hakuna kana one doctor, hakuna kana munhu one anoziva nezvecorona. Ivo vacho vari kutotraya pauri, vakakubaya jekiseni wokuobserva for 4 hours kuti how do you react, wobva vanyorera vamwe vasati vabayiwa vachiexperimenta newe.
ende rikabayiwa apa rikashanda, hapana garanti yekuti rinonobayiwa apa roshanda. Rinoshanda apa ronoramba apa. Kureva kuti life does not have a system. Life does not have a formula. Life does not have anyone who have mastered it. Life has been mastered by faith. Life has been mastered by the Spirit that says, I can do it. Izvozvi tese tiri muno mutakamira kudai, hakuna anoziva kuti mangwana anoenda kubasa here. Tese tiri muno, hakuna anoziva kuti mangwana ndinoenda kubasa here. Tese takazara nefaith yekuti kukaedza tichaenda kubasa, asi hapana guarantee yekuti tinoziva kuti tichaenda kubasa. Ndosa kuti Bible richitaura to those that believe everything is spiritual. Kuti you need to use your faith to face tomorrow. There is no guarantee and assurance for tomorrow. Ndosa Jesu akauya panyika akati ndichakusiyirai mweya munyaradzi. Kureva kuti panyika pane zvimwe zvamuchatsika musingazivi mukarwadziwa, pane zvamuchabata zvinopisa mukapiswa. Ndosaka mweya munyaradzi akauya panyika. Hakuna kana munhu wani, tese hedu tinoseka vanhu kuti aita mistake, but mistakes are happening every day. It's only that evamwe anozikanwa, evamwe haazikanwa. Can I repeat this? Zvavamwe zvinozikanwa, vazhinji vari munhu, half of you, if not 90% makamboba ini. Choka munhu wani anoti kubva budiki wangu kusvika pandiri I have never stolen. Ndikutsvaka wani munhu ari muno andimufundisi, inini I'm an angel, handisati ndamboba. Tese tiri munhu ndogona kupupurira kuti at one point pane chimwe chinhu chawakamboba iwewe, asi hapana akakuti mbavha because hatawo kubata. Kana kuti wakabatwa nemunhu ane dundu akakubata akati usazotorazve, hana kuudza vanhu. Kunyepa here? Ndiani anoti handina kumboba? Ndikutsvaka wani anoti ainifundisi koko handina kumbopfuura neko, handina kumboba. Mese muri muno pane pamakamboba. At one stage pane chinhu chawakatora usina kupiwa ukakangana wadzosera. Ndiri kuti hangu at one stage umwe atoba makuseni, umwe akaba nezuro, asi hanhasi wauya kuchechi uri innocent, hapana akakubata. Tarisa munhu ari padhuze nekuti hanzi namufundisi order. Izvi ndiri kuzvitaurire, ndiri kuti Jesu pavari kuuya panyika vachinokorekta order, vachisangana nemukadzi afeva, vosangana nembavha, vorabha nadzo mashoulders, vari kutaura kuti munhu wese anokanganisa, asi pane nyasha dzekuti kana akaenda kwadziri dzinosvika dzochinja kukanganisa, dzomupa mukana wekupfuurira pamberi. Nyasha pakanzi gore rakanaka rasho, kureva kuti atadza haachafi, anopiwa mukana wekutendeuka. Ndiri kumbofunga hangu kuti dai murimi mukaona munhu achiita musikanzwa munomuregerera here. Kanganika wakabata munhu arione bad spot ukamuudza kuti handiudzwani, zuva risati ranyura ukatanga kudaidzira. Tarisa hama iri padhuze newe kuti haina mufundisi, zvimwe hazvitaurwi, zvimwe ukazviona hautauri. Haipapa ndo pane nyaya manje. Vanhu vazhinji akabata .com Harare. Taitaura board nezuro tatine board meeting tichidiscussa mamwe mapositions atiri kuda kufila sana baba. Saka mamwe mapositions acho tinoisa vana mai nana baba. Vaingozonzwa vana baba vakasvika pane umwe munhu oti uyu mufundisi ari right, but mukadzi wake maminutes akapinda maoko avo vanhu ava mufundisi, chechi yapera. Svikawo pana mai kuti mai vacho vari right, but baba vacho vanopedza vana muchechi. Kureva kuti munhu waunaye iwe vanokunonga ari kukutadzisa kushandira Mwari. Your choice. Paunopinda mupureya usakanga nokunamatira munhu wako. Inini ndisikakomenda hangu samufundisi, ndinichipiwa feedback nevanoswera neni. Tarisa munhu ari padhuze newe kana musati maako leadership kuti hausiwe uri kubata chigaro here. Ray, wauda kuuya kuchurch board?
taura munhu aibatizwa nekuti hanzi order yaJehovha. Mwari vachiuya panyika vakauya kuzoisa order panyika. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, gore rashe hatiregei kunyanya kutarisira kuenda kudenga. Do you know kuti zvimwe zvinhu zvatinoita tinozviita nekuti vanhu vakatadza? Abraham never fasted, but he was the friend of God. Simudza kutenda mugore rashe. Ndine vamwe vanhu vane macaptivities andichalista panapa. Captivity of doubt, people who doubt, it's a form of captivity. Captivity of doubting, you don't do anything because you are ever doubting. Chese chawaona unongofunga kuti achiti taura kuti captivity of doubting. 2021, do not doubt. Zvavafunga ita. Do not doubt. When you feel something in you, do it. Then the other captivity, overthinking. Taura munhu ari padhuze nekuti overthinking. Unofunga kudarika zvaunofanira. Kana vakurarama negrace, certain things you don't need to think about it. Ukanyanya kufungisisa uropafadziki. Even uda kuroora chaiko haurori ukanyanya kufungisisa. Kuti kwaakafa, kwaakazofutisa, kwaakazondibira, kwaakandiuraya manheru akandidzipa ndakarara. Ungaroora kana kuroorwa. Overthinking, that's another form of captivity. Then the other captivity is laziness. Nora kuti laziness ndichazatsanangura kumberi uko. Nhasi ndauda kurelease kunozva nyama. Laziness ita unyope. The other captivity ita kunyora kuti hope. Sleeping. Yakatoshandiswa muBhaibheri kuti vamwe vakamirira zvikomba nemwenje, vamwe vakadzima mwenje vachirara, hope kurara, haumuki. Then the other captivity, it's fear. This one is a double star. Fear. Unotya. Fear. Anything good, you are scared. Unotya mpurisa, unotya pastor, unotya teacher, unotya manager. Chese chinoita munhu wese anoita decision mupenyu wako unomutya. Fear. Unotya pastor, unotya teacher, unotya manager, unotya mpurisa. Kungosangana nempurisa haana chaari kuda, ingoti how are you? I'm okay. Mpurisa akasangana nani ndibvunze permit kana passport. How are you my brother? I'm good. I'll be blessed. See you. Where is your passport? Are you talking to me? Hey, no, I passed that level. I don't move with my passport. No, ndangofura mota yangu paside. Handibvunzwi passport nempurisa. Ndadarika level yo. Even wekuZimbabwe chai handibvunzwi passport nempurisa ini. Ndiri munhu mukuru. Zvinooneko makadi ari pabasa ari kutambira pay usampe yako. Fear. Taura munhu kuti the greatest possibility it's fear. Then in a fear of people. Vanhu vanoti chii. Ivo vanyora kuti vanhu vanoti chii. Vanhu vanozoti chii. Chese chauda kuitwa chiri kudeterminwa nevanhu. Vanhu vanozoti kudii. That's a form of captivity. Ime captivity yatinayo stereki ipoverty. Vanhu vanoda nhamo wakomana. Poverty, people love nhamo. Tozvi ndiri kupaumba kuti vanhu ndione iwo hausati. Imboudza kuti poverty. Ime captivity yatinayo igiving. Taura kuti giving. You hold on to things too much. You hold on. Inotoaffecta even dressing yako chako. Uchiri kupfeka dress ra 2010. Une dress ra 2010 muwardrobe. Une vanin'ina vangani vasingaendi kubasa. Vanouya vachienda nemadzoto avo, iwe haurelease. Uri mudzimu chawawana batisisa. Nokuti hauwani kaviri. Unoenda kumusha, unodzoka nemapams. Mazvinonzi mapams zviya zvekupfeka zvezvo. Paine musha wese wevanhu vasina bhutsu. Unotadza kuti wotora ichi, wotora ichi, wotora ichi. Kuti utenge kazvinyowani. For you to receive, you release. If you hold on too much, you don't receive. So giving is one of the captivity.
une poto yeblack yawakasvika murume wako wakamuona ainayo nanhasi uchiri kubikira poto yawakasvikira yokuti mwana wako akuyunivhesity. You are stingy. Ndo captivity nevanhu iyoyo. Vanhu vazhinji havana nekuti havapi giving. Chinhu chinonzi giving ukachimaster ukararama machiri you mature. So giving it's a captivity. Many people give, but they give things that are handicapped. You give handicapped things. No, another captivity. Then another captivity, it's your body. Tell out my body. Saying to your body. People are too sensitive to their body to the extent that they don't do anything. People are skeptical of their bodies. Ndaitarisa kuti kunyanya madzimai, most women are slaves because their bodies are not being used well. Can I repeat that? Most women are slaves or they are captives because they cannot use their bodies. Vazhinji paakangoberekwa akaudzwa kunzi uri mukadzi haachinji vhiri mota, unoti haadi kuita bricklayer, haadi kuita carpenter, haadi kuita, anongoda zvimabasa zvemudzimba izvozvo zvemakicheni. Uritsvaka basa remukicheni, pfeka worksuit uende paconstruction site, ngadzivhure idzi, muviri wako hausi maplastiki. Nevarume vamwe maslaves vanotyira muviri vavo havashandi. Mabodies evanhu, people are scared to use their bodies. Can I repeat this? People are scared to use their bodies. Anofunga kuti muviri wemunhu unopera. Vanarume vanoziva masoccer players, vanoziva vanhu vanojima, those people use their bodies. Isusu we don't use our bodies. We are so skeptical. Your body can be a limit to your as a captivity. Many people iyo zvinosanganisira kugumwa chaiko. Vakadzi vazhinji akaudzwa kuti no one gets into your territory. Haadi kuguma vanhu, haadi kuinteracta nevanhu, anongogara kunge munhu, kunge mutumwa ari mucloset akamira unzi muchabuda. If you want money, you get into people. If you want a miracle, you get into people. If you want a miracle, you get into people. If you are too scared, you don't go far. Ende vanhu vatema takabva tatonyanya kudzvanyirirwa. Unogara wakapfekedzwa chisketi. You are not flexible. Ende nemafashion akauya, unoona munhu anenge akapfeka sketi ekuti agoni kutomboita step, anofamba nesketi yekuti anenge achidai. Unosvika rini? Kasketi kacho kakamutimba, hapana kana step yekuvhura makumbo kana angore ari panzvimbo 1, haana kwaari kuenda. You are a slave, you are a captive. Uchingodai, ukangofamba uchikwidzira kumusoro uri kukwidzira, kuzasi uri kudzikisa. You don't make money, you don't live a flexible life, you don't go anywhere. Ende wakazvisunga hapana ari kutombokuona, hatichashamiswi nezvidya, takaona zvakawandisa. Ona ndakuchena ndebvu kudai ndichiswera ndichitarisa chidya chako ndakaona zvingani. Utoattracta madhimoni ari muvarume. Vane madhimoni ndo zera rangu rinoswera ndichiattractwa nechidya chemunhu. Unorohwa nechando kana uchitonhora, kana kuine mhepo unorohwa nemhepo tichipfuura tichienda kumberi. Takauya iwe ndakakurosera bhodha mari, handakorosera chidya chako, pfeka hembe. That's captivity. Dressing is one of the greatest captivities. Yatadzesa vanhu kuita mari. Auite mari, aurarami mushe, aufambe mushe, augari zvakanaka, pese paunenge wakagara unenge wakadai. Imboimagine wakapfeka kadresi kekuti aukane kudai kumbo. Zuva rese munhu anenge angodai. Zuva rese, hamusati mamboona vanhu vakadaro. Muchawaona kana wakwira pamasteps apa, hama dzangu idzo. Dzinokwira apa parisipa, anenge ari. Tadzisa vana vedu kumhanya vachikwira vachidzika uri slave. So there are things that makes people in captive. Uri kutoseka, but that's a great captivity. That's a great captivity. Mafuta ekuzora chaiwo have captified some people. Huro unoita kunge shato, huro itsvuku, kumeso black, kana kuti kumeso kutsvuku, huro iblack. Kuno mumwe munhu wekuti agoni kuchinja pane vanhu, ane makara 9.
uri muno muchechiso. That's a form of captivity. Mari yese urutenga zvimafuta izvozvo dai takasevha takutotenga kauno kubva pawakatanga kuita musikana at 19 kusvika pa40 uchitenga mafuta iwayo ekuchinja skin nekumaintaina skin risiri rako. Dai takatotenga kauno apa unongochikwira kombi wakachena kudaro uri chisketi icho chekunotenga sketi rinani tisevhe mari upine mota mako. Kune vamwe vanhu vari mucaptive yedressing, vamwe vari mucaptive yemedia, vamwe vari mucaptive yesocial media. Unorara usiku hwese haukotsiri kubasa yaini effective, haufambi zviri effective. That's a form of captivity. Yauri kuti gore rashe ndoda kurarama upenyu hwakasununguka, ndoda kufamba zvakasununguka. Ndakasangana neumwe murume ndandida bamunini akapfeka kajini kekuti kaibva uko kudai kachishepa tsapfu kunoshepa chiguru. Ramana murume paanopedza nguva yese achigadzira bhurugwa iri hatitsvagi mari here panguva yakadai. Pfeka taiti yebhurugwa uri munhu wemurume shuwa unobva ranzi itaiti yebhurugwa wamasuku handiti rapedza kuti vasikana muri muno ndiitirewo amen ndakukubatsira kuti uroorwe manje. Akapfeka taiti yebhurugwa handiti obva aisa mahwindo pabhurugwa ipapo. Iwewe uchazoitei kana uina fashion simba kuti ina maimfundisi tiri kurwira mira, ini ndiri kuboorwa iwo ari kuboorwa, ini ndiri kugadzirwa musoro iwo agadzirwa musoro, mari yacho inosara here. That's a form of slavery. Kuma teenagers vakomana handinzwisisei. Saka kana utori mukomana forget chibhurugwa icho chachibhadhari rendi, chibhurugwa icho chachitengi magetsi, chibhurugwa icho chachibhadhari pfuma. Tsvaga mari. Kwete kuswera uchigadzirisa zvimabhurugwa uri patela zvinodyiwa nevana here izvozvo. Tsvaga mari. Ende ukatoona wadaroka unonotsvagawo musikana akadaro munoita 10 years muine fashion. Pane vamwe vanhu vekuti mukadzi nemurume ndakutokubatsirai hamuna mota but munotora hembe dzekwaedgas 2.5 2000 munotora kamota kanyowani muchibhadhara pamwedzi but muri maslaves ehembe. Uri slave yefashion, you are a captive of fashion. Unotadza kuita zvine musoro, vamwe kutotadza kunamata Mwari chaiko. Anenge achingoti akanamata pari kunzi simudzai maoko yanenge akadai akangodai ashama ane pani simudzai maoko you are holy simudzai makumbo vamwe vachidai iye haagoni angati you are a slave, you are a captive. Vamwe vachitambira Mwari wavo vakadai iwe ningori simudzai maoko ukadai washama uri kunetswa nei? Be free, change your mindset, set yourself free. Ene awapedza kudaroka tikazobvunzwa kuti wanga wakapfekei marumwe zuro hatizivi, dao kubatsirai vasikana nana amai. Ukatondibvunza kuswera mangwana kuti maimfundisi wanga wakapfekei musosane nendakanganwa mind dzevanhurume vacho varume chaivo kwete ngochanidza muri kutamba nadzo idzi. Varume chaivo havasweri vachimaster dressing. Varume chaivo vakanyorwa mubhaibheri vanonzi men, they provide food. Nditadze kurota mota yekutenga ndichitadzisa zvitsoka zvako izvo zvimakumbo zvakazorwa mafuta zvine mhopo izvo ndo zvinganditadzisa kutsvaga mari. Varume chaivo vari sound havana kana basa nezvimakumbo zvako izvo. Iwe ndo pauruswera uchiti ndigoonekwawo. Ino wangu mukadzi ndakatomona aine short hair chaivo, short hair totsvaga kamusikana kedu inoitsana mai masuka wakaonekwa asati mbotowa kugeza vese vana mai muno vakataura kugeza ndi vakasangana kwaiswera timidzi kusina mafuta but tarisawo nevatsvukira vari pamwe chete. Iwe uruswera uchigezera munhu pamwe pacho ukati mukomana kona musikana anonyanyogeza stereke imhepo. Siyana nemhepo, ukabatanidza mhepo plus mhepo unoita mamhepo. Tsvaga munhu ane substance. Kana maakutaurawo nyaya mind out, tichatenga mota rini, tichatenga imba rini, kwete tikasonga kakati unokaziva here, kadhansi kakati unokaziva here, unochengeta mwana nedhansi, unochengeta mwana nefashion. Ndoine captivity yanyanya kusunga youth iyoyo. Youth yedu iri under captivity of modernity. Ndopa unozoona kuti unorohwa nemunhu unofunga kuti ni fashionist, musi wekuwacha wakwana woona kuti hembe dzese akakumbira kabhaketi kakadai akazari. That's a form of captivity.
mamhepo akachinja unongodzungaira so unosvika 30 years uchingori nemajini ako chete unonga ine matight jeans ako 30 murume mukuru une 30 years chauinacho ijini roga unopinda mudhupu unongoona jini hapana chimwe chiripo ijini iwe wobva watosimuka kuti uri kunoroorwa kunogarira jini munhu iye hatengi nyama ndovana sauti yapera ndovana shuga yapera varume chaicho hatombopfuurire kugrosari muzera rangu rine ndipfuure nemukicheni chibvunza zvesauti nguva yandiri kubvunza sauti iyo ndogonongotsvaga imwe sauti ndounza ipapo ndoda kuudza izvezvi fashion ndo captivity yatinayo mumasizoni yedu hatisisina mamwe mamhepo anga ariko yedu fashion yedu dressing yedu isusu media ndo macaptivities atadzisa even vanhu kunamata mwari chaiko munhu achinamata so anenge achinamata akadai shazoti chii chiri kumboitika unoziva ndakamboteerera mumwe munhu achitaura achiti my daughter God is dug from the ground. You don't find gold on the surface, neither do you find a diamond on the surface. Saka ukaona munhu wekuti kana uchidanana naye haudi kubvisa hembe kuti uone zvaari, that's not diamond. Zvimatombo zvedu zvatinotsigirisa mota panze apo, kune vane mota dzisina handbrake, kuona musikana kwachifamba akashama chidombo chiri panze apo chinongonhongwa chitambiswa nevana, diamond chairo rinocherwa pasi. Nana baba vane vakadzi vanofamba vakashama, ziva kuti uri kugara nechidombo chepanze apo chinongoti kana imbwa dzinongoitirawo tsvina ipapo nezvisivo. Ndio mhando yemunhu ari kugara. Diamond chairo kutoa kana wakuda kwezvediamond unotanga vasavhaya kuti rinowanikwa papi nemushini wozochera, asi zviri panze izvi zvimatombo zviri panze izvi hazvina kana value, ndo zvekutemesa imbwa neshiri zvimatombo zvirako. That's captivity levanhu iyo dressing. Ndakambosangana nevamwe couple vaive nemauzi ma-DH, ma-Daniel H, ma-Nike. Hembe dzavo pandakamaneja hembe dzavo ndakaona kuti vanga vaine malabels ese anopfekeka, asi vaifamba netsoka, vanga vasina sofa, waigara mu-one room. That's captivity. That's captivity. Especially varume. Munhurume haadefine nekuchena. No, if you want to know kuti how powerful your pastor is, unongoenda pana maimufundisi. Ndo pane yese baba. Unaona maimufundisi vakapfeka zvimwe zvezviya vachiratidza kuti ganda ravo harichabatiri mafuta, ini ndakapfeka Daniel yechi order yacho yatoshaikwa. That's captivity. Nasi ndabatsira vanhu panyaya dressing. Anda kuti pfeka madzoto but ita order. Ndo captivity iri kuti kuti mwamutsvena akubatsira. Imwe captivity, it's up to you, you just change it. Pfungwa mindset ndakutopedza imwe yacho ndozvotipedzisa as I go. Mindset ndo imwe captivity. You go as far as you think. You go as far as you think. Bvunzai vanhu vanogara neni padhuze. Inini ukangoona kuti mufundisi ndodaita chakati, I will tell you kuti we can do it. Ndiani vandakambouta kuti azviti? Undisimudzire ruoko wakauya uchina idea yako ndikati azviti. Chandingatoite kukuchinjisa kuti aichautengi ichi chakanyanyochipa ichi. Ichauite. Your mindset is the most asset to set yourself free. You can go as far as you want as long as you can adjust your mindset. Zvinhu zvese zvakanzi nenyika hazviitwi, nezvinhu zvese zvakanzi nevanhu hazviitwi. If you adjust your mindset, you can do it. Ndoda kupa example ndobva ndapedza kuparidza ndozokuenderera newe next week ndichikuticha. Kudhara mukadzi wese aipfeka sketi ainzi hure. Vangani venyu vanotenderana nini? Kuti pamaikura vana vakadzi vazhinji vari muno waiti ukapfeka trouser wainzi uri hure. Vangani vanotenderana nini? Kuti trouser rakambonzi dress yemahure. Asi pakazoita mahure ane chivindi akaramba achipfeka trouser kusvika rajairika, ndosaka imi makupfeka matrousers. There's nothing wrong in wearing a trousers uri mudzimai anditi, but mindset yevanhu yaiti it's a no go area. You see what I'm saying? Ndakaenda kumusha rimwe gore ndikanozevezera mai vangu, ndikati moyo chirandu zvinyanzi mwanangu, ndikati gore negore makaendesa mumainditengesera mombe ndichienda kuchikoro,
vakatengesa 7, I know to be specific, from form 3 kusvika ndapedza kuuniversity. Gore negore nendichiuraya mombe paChristmas mai muchidya nyama, zvikanzi no, toroyiwa mwanangu, unongonotenga nyama yako kwaRusape woya nayo todya padanga. Ndikavaudza ngati mai hatina anotiroya, kana vatiroya tinovaroyawo. Isusu tinouraya mombe gore negore. Gore randisina kuuraya mombe gore rakapera vakaramba. Hanzi vanhu havasi kunditeerera usauraya mombe. Asi ndakadzidza chinhu 1. Ukauraya ukapinda munzvimbo, mindset yekwandakakurira ndekuti kana mauraya mombe mune zvirango. Muri kupira, pafiwa, pane muchato, ndopanouraya mombe. Mindset yakasungwa, unomirira kuzodya nyama wafiwa, haudi kudya nyama usingacheni, kuassociata zvinonaka nemisodzi. Muri kunzwa panduta kuti mindset uri kuassociata nyama nemisodzi. Ene mukatarisa ma-African communities ari rural based, they normally eat meat parufu. Unovanoita sekuti vachasuwira kuti uyu zvaari kurwara ngaafe tidye nyama. Why? They associate meat with what? With the death of someone. Murunza ndozara. Saka ndine munhu andikutaura naye kuti chinja mindset. Ndoda kuti uchinje mindset yemari yaunda ubata. Uchinje mindset yemaonera unoita vanhu. Uchinje mindset yeupenyu hwaunorarama. Your mindset is your most enemy or your greatest asset. It's two things. Izvi kune munhu anongofunga kuti kuChina moko akachipa zvinhu. Akatobloka Edgars, akatobloka Truworth. Pese pawana mari anofarira kuona maChina. Hatomboendi kuMall. Une munhu undi atomubvunza kuti wakagumisira rini kuenda kuWestgate, haazivi. Paangowanira mari kuChina Mall, haazivi. Imindset. Tarisa hama iri padhuze newe. Kana masecond hand unada teka chinhu, kune pawn shop, unada kune pawn shop, ene vemapawn shop vakutoisa paprice anodhura because kune vanhu vanodependa nemapawn shop. Masecond hand kune imboudza munhu ari padhuze newe kuti hausi second hand, usafarire masecond hand. It's a mindset. Iyoyoyo it's a form of captivity. Kwete iri muBhaibheri yatiri kurarama isusu. It's a captivity. Tarisa munhu amuto padhuze unoona dzakakeptwa sei. It's a captivity. And also even ukatarisa pamindset, nandichitarisa another script that I was writing, I wrote that and I will quote, your mind, it's a reflection of your quiet time. Your mind, it's a reflection of your quiet time. If you don't have a mind and a reflection, it means you spend too much time with others. If you don't have a mind and a reflection, it means you spend too much time with others. Kune vanhu vasisina mind kana reflection. They don't have any time to reflect. They don't have any time to think. Akangowana 30 minutes arega, anoenda paWhatsApp nemunhu, anoverenga mastatus evanhu, kana kuti anotofonera munhu. You are not independent. You cannot spend time alone. Once you do that, you lose your mind. You use other people's minds because you are not thinking. There are so many people that are not thinking anything. They just mirror their friends. Uchibuda muno mausi kuziva kwa uri kuenda, kune ari kuziva kwa uchaenda. Uchibuda muno mausi kuziva cha uri kudya, kune ari kuziva kwa uri kunodya. Uchibuda muno uchaudzwa na mainingi kuti nabika chicken, wotosiya beef yako, wotoenda kwa mainingi. You are like wind. You blow as directed. Wind, murikona iye koni, ndikaisa barrier panapa yakutoenda uko, ndikaisa barrier panapa yakutoenda uko. If you don't have a mind and a reflection, you spend too much time with other people. And those people that you spend time with, they determine your destiny. Ndikutaura mazwi akakora pana. Uri kunzwa ndikutaura iwe. But ukagona wekuswera naye, waita advantage. Kuna vana mai vari munhu vakarorwa nevarume vavasingadi. Akangonzi ndiri kubuda neshamwari yangu,
iye ane shamwari yakewo uya tiendi kutodanana nemunhu atsvagwa nemunhu iwe uchifunga ndiri kubuda neshamwari yangu ane shamwari yakewo uri kuitei kikiki iwo makikiki aya anoratidza kusafunga futi taura zvauda kutaura usati kikiki alright ndakuudza maforms of slavery macaptivity ndichakuudza mabruises nemaheartbreaks munext service ndoda kutora nguva yakareba yekuticha gore rino kuti vanhu vazive kuti how can you be enslaved mwari vachitiitira zvakanaka muzita rajesu amen.